Ite nyaya donza panapa nyaya huru kwazvo, nyaya iri kurema, iri kudzudza, iri kutambudza. Tete ndingangoti ndiri mukomana akazvarwa 2004, baba vachizoshayikawo 2005, amai vobva vashayika 2007. Ndobva ndatorwa natete, vakanditora vachindichengeta ndiri mudiki. Tete hanzvadzi yababa? Tete hanzvadzi yababa. Ehe. Saka ndatokurei vaitawo vachindidzorawo kumusha, tichigara tese muno muHarare, vachiti itawo uchimbonoona kumusha kwenyu, usangokurire kuva kwasha. Saka zvadaro tete, pamba pandiri kugara, sekuru pakashayika mai havana vakwanisa kugovera hembe pamba, pfuma yanga iripo, mombe zviripo zvese. Saka zvaizvezvi ndiri kutoona amai vangu. Ngatiite so. Amai vaigara nababa vavakarorwa? Amai vaigara nababa vanga vakarorwa. Akatanga kushaya ndibaba? Vakatanga kushaya ndibaba. Amai vachizoshaya? Amai vachizoshaya. Okay, saka uri kuti pfuma yanga iri pamba yanga iri yamai kana kuti yemhuri? Pfuma yanga iri pamba yanga iri yemhuri ichisanganisira neamai. Okay. Saka zvadaro pane amai, kuziva kwandinoita, sekuru vaiti varuda mombe imwe chete, mombe yeumai. Papfuma yamai? Papfuma yamai, kuti vabvise zvinhu zviripo pamba. Saka mombe zvinhu zviruda kubviswa zvi. Alright, uri kumhanya nyatsotirondedzera zvinhu zvaida kubviswa zvi. Zvinhu zvaida kubviswa inhumbi dzaamai. Dzaifanira kugovera? Dzaifanira kugoverwa. Saka zvadaro, sekuru zvinhu zvavo taichengeta, vauya kuzoti vazoda kutibatsira. Kuti pagovewe zvinhu zvamai? Panga pana mukoma. Saka mukomawo akanga achichengeta zvinhu izvizvi. Akati sekuru vadzoka futi vari 1 vakuda kutoba, obva aramba nezvinhu zvezvi, nemombe yaidiwa. Okay, sekuru vaida kutoba? Ndokutaura kwaiita mukoma, vachiti sekuru varuda kutoba, sei vauya vari 1, asi vamwe vaning'ina vadiki kwavari vanga vatenderana nenyaya yekuti zvinhu zviite zvibve pamba. Saka ivo mukoma varamba nemombe kudaro, nasekuru vakamboedza kuenda kwese nevaning'ina, kuenda kumapurisa, zvikanzi sekuru munhu tomisa mukati here tozogadzisa zvinhu, kana tapedza vozobuditswa. Sekuru akati aiwa vazukuru hazvifarire kuti zvidaro, munhu ngatitaurira nezvakanaka, vanga vakubvuma pauya polisi. Saka polisi ichingoenda, mukoma vakabva vatanga kurambira nemombe, zvikanzi aiwa sekuru muda toba. Sekuru kusvika vazozviramwa zvinhu zvezvi, obva vati ndakusiya zvinhu vazukuru, asi muchazontsvaga. Saka nhasi uno ndiri kuona amai vari kuuya kuhope palive, mumba mavo mune zvinhu makamera muchenje. Hapana kana majuru andinomboona achifamba kumba kwangu, asi ndinorumwa kurumu yandiye ndakarara nemajuru. Ndina mukoma wangu andichigara naye izvezvi. Tatisatowirirane nenyaya iyoyo, ndikarumwa nemajuru ndoti mukoma ndiri kurumwa nemajuru, muri kuona here zvandiri kuona? Vanototanga vabatwa nemweya yakaipa, wobva watoti zvichakunetsa zvinhu izvozvizvi, muchabva panapa, muredzo panapa anomuka, munozoona. Saka anenge ari kumuka ndiani? Iye amai ndo vandinotoona chaivo chaivo vachitouya. Ndiri kuti pari kutaura mukoma achiti muchaona, muchanetswa. Vanenge vachitotaura kuti muridzi wepamba panapa achadzoka, nekuda kwekuti mumba mune zvinhu zvezvichingovanetsawo mupfungwa dzavo. Handizoziva kuti vanenge vachinyatsokuita se, nekuti brain hadzisisiri straight mushemuyi. Saka zvadaro ndichiudza mukoma kuti muri kuona here zvandiri kuona mukoma? Vanongoti uchakaura nazvo. Saka dzimwe nguva totozogumisira taakunetsana. Saka pakunetsana kwatakatoita pamashure apa pasimba, ndinotopiwa simba rakawandisa, zvokuti kana ndichibvunza nyaya yekuti madzikoma pane zvekutisungira raramo kuti tirarame, zvinhu izvi ngazvigadziriswe. Sesu vese vanenge vasinawo kana mari, kana inini wachona ndikange ndine kamariwo kashoma, zvinova zvanzi wauda zvitangawo nekuti wawana kamari,
asi kana tine mari hamudi kutaura nyaya. Saka hapana kana mukuru kana baba kana tingori 5 mumba medu. Tikada kuonesana nyaya yachona panotogona kutotanga hondo, sekutaura kwandiri kutoita kuno kutete zvakatooma. Zvokutongoti kumhuri yeZimbabwe nokumbira rubatsiro ndakukundikana. Chimbomira tisati taenda mukukumbira rubatsiro, tiri kuda kuti tifambe nenyaya tinyatsonzwisisa nditya. Right, vatete zviri kutaurwa nehanzvadzi yenyu ndo zviri kuitika here? Imimiwo muri kuona chi? Inini tete ndichibva kumusha uku zvechokwadika ndakambogara nehanzvadzi yababa wangu yanga yagara pamba. Pamba pachona pane musi wakanga wagumbuka vari kugarden, ndikakasika kuenda kumba zvekuma 8. Vagumbuka chi? Pane zvanga zvataurika enda andiri kuchikora, vandawana mumwe mwana avaudza kuti ndo zvataura mainini. Vangondigumbukirawwo ndobva ndati kandikasira kuenda kumba hangu sezvo tete wangu akatsamwa. Pandakanorara ndakatanga kunzwa hiti. Kugodzi kwangu kunzwa hiti, ndo pandakata kutsva kwekuti inini ndiri kuita zvekusweta here ndichitsva. Pandanofugura musoro kudai. Pandakanofugura musoro kudhoo kwangu ndakangoona kwaita kunge kune marasha. Kubva ipapo ndo pandakazombobvawo kumba ndikaendawo kubasa. Ndichibva ndazororwa ndakazoenda kumusha ka1. Alright, chimboyamwisai mwana. Right, Tsano, imi mataura imi kuti makaona moto. Ndakatoona face yamai chaiyo inini handivaziva, vakafa ndichiri mudiki. Ndo pandakauya. Saka wakaziva sei kuti face yamai? Pandakauya kuno kuHarare ndichiti pane zviri kunetsa pamba, ndati tifambire kwatete Tilda. Ndipo pandakavaudzawo sisi ndikati ndiri kuona mukadzi murefu mutsvuku akaita mutete mbijana, zvikanzi ndo exactly amai zvanga wakaita. Saka kana ndikaita kunge ndiri kurota ndakatosvinura mumba handisitokwanisa kurara chaiko. Ndikavhura gumbezo dai so ndotoona mumba makaiswa chaedza zvoti maziso anenge achitotoiwa. Ndobva ndangofuga jira mumusoro, ndobva ndangorara zvekushinga. Right, pauri kuona mukadzi murefu uyu anenge achitei? Vanenge vachitouya kwandiri vachitotaura kuti hamuchandiyeuka izvezvi ndiri mumasora, makangoti viga sembwa. Saka inini ndauya kwauri ndiwe uchatoudza vamwe. Saka pandoti ndionesanewo nemadzikoma angu zviva zvaita kunge inini ndiri kupenga. Tobva tatotanga kana kutoita hondo, ndotoshaya kuti hondo yachona toitanga sei. Ndotozoti panguva diki takutorizina takuti patori nemhepo panapa zvinhu izvi zvirikuda kubviswa, ndo zvikuita tikona panguva iyo zvinomboenda, asi zvinoita zvichiuya. Alright, todzoka kwamuri tete, ndofunga mwana anenge atinyarare. Right, muri kuti makanzwa kutsva kwakuona kunge marasha adho kwakudini? Pakazouyawo vamwe vanatete vangu pavakabva kugarden, ndozvandakavatsanangurira. Pane makore notanga wakagara zvekuma 2018. Saka ipapa vatete zvakaoma. Ndakavatsanangura kudaro bvangu kuti Alright, okay. Saka iko zvino zvamuri kutaura kuti muri kuona moto, iwe uchitaura kuti ndiri kuona munhu uchizorondedzera vanhu vachitaura kuti munhu ndo exactly zvakaita mai venyu. Makanotaura here kunana sekuru kuti ndo zviri kuitika? Sekuru sekubva vachitaura kuti mandinyima zvinhu zvangu muchanditsvaga. Ndofunga musi weMonday takazovarovera runhare. Monday iyoyi? Monday. Tikati sekuru tinokumbirawo rubatsiro, sekuru muye mutibatsirewo kubvisa zvinhu zvatiomera zvatakuona pamba zvese. Vechidiki vakungofa zvisinganzwisisike sekuru. Ari kufa ndiani? Takashayikirwa nemwana wamukoma akandisira inini 2023. Akarwara?
kurwara hanomborwara hameno chakangoitika kwenguva pfupi sisi ndo vanga variko kwarara. Chii chakaitika nai vatete? Chakaitika atsano imbobatai muzukuru munyararidze tete vambotaura. Chakaitika tete chekuti mwana wayanga ane 3 weeks asunungu haana kana kurwara, asi mukuru wachona ndiye akarwara akaenda muchipatara, anga ane 2 years. Ari muchipatara daro mai wacho ndikati ndodii manje ndinoita zvekutengesa-tengesawo kuti tibatanidze zvinhu. Chiitai kuti mugadzirei munogara nemwana muchipatara uchitungisa hospital. Tiri panguva yekugadzira takatogadzira zvakanaka, baba wacho ndo anga warara nemwana kumubhedha muhombe. Tichinosvika pamubhedha papane mwana ndo patakaisa mwana mudiki uyo ndakabereka pamubhedha. Nesi wachibva watoti mwana wamunai mudiki haasi kurwara here? Tikati haasi kurwara. Asi wakati sezvo uyu ari kukosora uyu mudiki wacho angaida kutombodi kuti agone kutengerwa kana mushonga kuti ambotirapwe. Tiri panguva iyoyo tete kuti mwana akunzi ngaanodhindisirwa kadhi ari pamubhedha paya. Mai wachibva waenda kunodhindisa kadhi nemwana. Baba wacho ndopa wakatera wakanoona kuti tete hameno zvaitika kumwana uku. Ini ndiri panguva yekuchinja muhombe uyu. Pandakanovhura pamba remwana muhombe uyu tiri muchipatara imomo. Makabuda wemsi hombe. Makabuda chi? Ziwemsi sihombe rekuti ndakaradza kana manesi achona akati sati takambona nyangwe munhu anonzi ane mawemsi mudumba rakadai so rauriswa riri. Ndo raari nemwana. Hombe rakaita kunge tambo idzi rapa dzandiri kuonera. Mwana anga asina problem here yemawemsi mudumbu? Since anga asina, anga ane 2 years ye. Ndamuchinja kudaro ndakangochiiswa mubhegi. Tichitonzwa kuti mai wacho nadhindisa kadhi wakamunoiswa muemergency room muchitonzi mwana mudiki uyu ndiye abva atisarai. Mudiki mucheche? Kwete uyu abuda wemsi? Kwete abuda wemsi akazorarama hake akaita right. Asanga abuda ziwemsi zombe rekuti ndichinochinja mwana ndichiudzwa kunzi mudiki akusisina pandakanga ndichitoriona ndichimubvisa. Mudiki anga akadhimitwe? Anga asina, takatoenda naye tichitobva kumba tete. Asi iye ndiye akazoshaya? Ndiye akazonoshaya kuchipatara. Okay. It's obvious kana munhu ashaya asingarwari panoitwa postmortem. Postmortem yakati chi? Hapana kuzowanikwa mukana wekuti vaite izvozvo. Vakazongoti kana muchida kuti apiswe tongoita kuti apiswe tete. Anga akura sei? Anga ane 3 weeks. Okay. Saka chakazoitika ndechekuti vatadaro kufonera hama dzese tete chodza ndo zvaitika, hapana anosumuka kuuya. Ndakangomira naiye natete hanzvadzi yababa wangu. Okay. Namai vamai guru wemuroora wangu ndo vakazokwanisa kuuya. Ndikazobatsirwa navanhu vandogara navo. Anditika? Okay. Saka imimi muri kufungira kuti zvese zvamuri kutaura izvi zviri kukonzereswa here nenhumbi dzamai venyu dziri mumba dzisina kukovewa? Nekuti ndodaro futi nekuti gore rapera futi takachema ngane gore ne6. Akafanira? Haana kumborwara futi ndakazongonzwa rashoko chinzi muzukuru wenyu ashaika. Vaigara kuwo. Uyu anga ari mwana wani? Wanzvadzi yangu futi wandakasiyira inini. Akandisiyira inini ndiani mwana akazoshaika gore rapera futi. Ndikamuchemera futi kunyatsimeko kweduko kwandogara nemurume wangu. Wakanditi ko tikafonera hama ana tete wese hapana akakwanisa kuuya futi. Takangochema tiri tega nevanhu vandogara navo. Mwana. Alright. Okay. Saka ndodzoka kwamuri tsano munenge mune maoko akanaka, mwana abvadzika manai. Saka churu chiri kuonekwa ichi vatete imi makachiona here kana kuti mukomana ndiye gari kuchiona? Tete pandakaenda kumba pandotana ndakapesira enda ndane gore izvezvi sofa ndabva. Ndakambobata but ndakazofunga ndakudenha pamwe zvimwe zvinhu. Kubata chii? Mumba macho imomo zveshuwa churu chachirimo. Ndikati sezvo inini ndiri kurwadza kuti pamba pachona pakudai so mukuru wachona anogarawo kunana baba, watoti ana baba wachona vanongogara naye ikoko achingoitawo zvanenge achiita. Okay. Patitsano ka imba isiri kugara munhu yakarongedzwa zvino churu chogona kuitika, majura anogona kuwanikwa. Tine nguva yekutombofoshora nekutombotsvaira
kutongotomite semumba, asi zvinhu zvinotongoramba zvichidzoka kuratidza kuti zvine chirevo zvokuti pandakatanga nditofoshora imba yekusere yachona zvakatozotanga kutoya nemandiri kugara, ndo pandakazotanga kunzwa kuti yeso ini ndakurumwa nemajuru kandikangoda kukotsira. Okay, mamda kuti chitete nekuti chinotoitika tete ndakambogara nayo akatombonditiza ihanzva dzenyu ndichitofamba ndichitoudzwa kunzi zviri kukonzereswa neizvozvo. Hanzvadzi yangu akanogara kwegore mustreet. upi uyu? Ndichitsvaga mwana ndikazomuwana ndakuendawo musha kuna 4th gondopangari pandazomutora akati ndikati uruda handei kumba pandikanomusiya kumusha kuna tete vachiti ndichitaende kumusha zvara ndakadzoka achibva adzoka zogara mutauni tete. Saka zvinhu zvaindidya moyo ndichiti ndichingofamba pese ndichingonzi ndo zvinokonzeresa zambuko racho tete ndazamawo ndaizama kutsvagawo zvichiramba ndichingoona zvichiramba zvichidzokorodzeka zvoti mwana ati saudzamara ndanomusiya kumusha but akazodzoka achibva kumusha unogara ku akazodzoka 2020 munguva yecovid mu2019 ndofunga ndichanyatsoziva ndopaakadzoka atotorwa mustreet imomo vazounzwa kumba tikafonerwa tikanzi ngauye ndopaakazodzokera kunogara kumba izvezvi panga akugara ega kumba koko pamba ipapo sezvo ndiye kupesira ngadzi ndiye anogara pamba. Ko kustreet waigarira chi mustreet? Inini tete pamba pandaingonzi ndirambe njidzokera ipo pamba pedu kana manext door chacha anototaura kuti ko hamusi kuonawo moto here munogara seiko kumba kwekuchibaka moto mazuva ese vanhu vekumhiri kuraini kunonzi kwadzapa. Alright, tisataure hedu master. Vanototi hamuonewo here moto kumhiri uku munogara sei pamba ipapo. Ndinongosefo hangu ndobva ndangoti hapana kana chandinotomboona pa asi ndine zvandinoona tete. Alright, saka kureva kuti hamusiri mega vanhu vepamba ipapo muri kuona moto? Hatisiri sutega. Alright, saka vavakidzana ava vari kuona moto vari kuona pai mumba here panze here ende moto wacho vari kuona uchiita sei? Inyaya utoti makuva acho natori padhuze nepamba. Saka panongoita moto wekuti vanhu vanongoona ndepanhinga apo. Moto wacho unenge iri mumba kana paguva? Moto kuti vari kuona pai kunenge kuitoitika ngehondo zvichitosipaka zvokutoti kutoita ngekurwisana manheru chayo zvokutosipaka zvokuti chinenge chirwisana chimoto yacho sezvinoita magetsi anotacha kana magetsi atacha so zvokutoti vanhu vanotoona moto ototi mwawo votozotaura kuti asi mazuva ano havachazvitaure nekuti techingoignora sevana kuti chizwa kuti nhamo yatinayo. Imimi panze pacho muri kuona here kana ndiri kuonekwa nemanext door chete? Tete pandaigara ikoko takapedzera tati ko chichi icho chadonhera pamakuva ipapo futi tikagara panze tese ndina tete hanzvadzi yababa wangu iyoyo takamhanyira mumba tese mazuva achona ndaigara kumusha ikoko but munongoti sezvo une vanhu uchiti ndopekugara kuna kwekuenda unongozvishingisawo izvezvi kusatoendawo kumusha ndini ndichitodaendawo musha but guva rachona izvo ndakanzonzera rakashama sofa pane 2 years ndazvipasvika harina kana wavakirwa panongoyerera mvura pasi apachaoneka pangooneka matombo chete pamakuva ekumba ikoko pakaradzwa baba namai nanabamunini nehanzvadzi dzedu dzimwe dzakashayika tu pangowe pakungoti unoona matombo. Saka tete taura zvakawanda right. Pamacomments akawanda ari kupinda panapa hanzi hapana nyaya apa imimi nyengetedzai vana sekuru ende amogara pasi navo vauye vakubatsirei kugovha mbatya idzi. Mbatya dziripo ndedzasekuru chete ko dzababa ke? Dzababa dzakapedzwa kugadziriswa nyaya dzacho nehama dzavo. Hanzi nyaya itongoripo nyangwe mufambe muende kupi ende modaidza vana sekuru mutaure navo muvanyengetedze kana pane pakakanganiswa mukumbira uregerero kana pachida uripa muripa muvanyengetedze vatore mbatya dzamai venyu. Ndingangotaurisa kudai soungoti isusu titori vadiki kudzamara tatosvikawo pano shamwari matokura
zvanhasi matoku ari kuona moto ndeni ndini ndimi handiti ehe muchitobatana handitanzva dzako yarapa endai munotaura nasekuru muvanyengetedza sekuru kuri kutaura kwavo isusu vadiki vakati havakwanise kunge vachitaura nesu asi kuna mukoma mukuru haatoudziki zvokutoti isusu hatina zvatinombotaura makutombosiya zvana mukoma mukuru nemiwo mutori vazukuru handiti zviri kuafekta iwo as well handiti muri kutaura pane vari kufirwa nevana zvisina kunzwisisika ehe apa zvichatsvage kuti mukoma mukuru kana kuti ani kwakunotaura nana sekuru ndingangoti muchidimbu patikataura navo vakati foni yangu haisi kunyatsonzwika ndiri pane mhepo kati ai ndichakufonera sekuru unoziva kwavari hautauri navo nyaya dzakadai pafoni kwakutokwira bhazi kwakuenda kuna sekuru kwakunotaura nyaya dzei haisi nyaya yekutaura pafoni hapana chero mukatsvaga izvezvi mukatsvaga vanoda kubatsirai muchataurwa zvikazodai handiti ya ndizvozvo saka vakawanda vari kutaura kuti endai kunana sekuru oright chiregai tivhure mafoni 0714 414 413 amai vakashaya nei vakarwara here kana kuti iwe hanti wangori mucheche rega tinzwe kuna tete ndongoti pakarwara baba vachishaika mama vakabva vasarawo vachingorwarawo vachibva vashaika 2007 baba vakashaika 2005 ndokuzoshaika kwakaitawo mama hanzi chiko hanzi sekuru vanoda kutaura nemukomana mukuru ndizvo sekuru vakati vada kutaura nemukomana mukuru ndizvozvo chaizvo okay saka mukomana mukuru aroramba ruti handiende vanotoitanga vakabatwawo nemhepo dzacho kwatinoti kwamusara pavana ndiko kwaanotongoshandiswawo vachifudza mombe vakaona vachawawana ikokoko vanototi ndiri kwababa vangu zviri zvezvinhu izvi vari kumba ndimuchazvionera vari kugara kupi iyo mukoma vanongogarawo kuraini kunonzi kuraini isusu mastandard akaita like maplot alright okay ndokumbira mupfeke izvo titambire mafoni edu mukwanise kunzwa mafoni tete tora icho mupfeke right okay right okay tinzwe vari pano hello Pastor FM hello yes makadi yenyu azofara vanofanamata watu vari kuenda uchechere vanofanira kunamata regai vazvipindurire vega alright okay abva akata 0714 414 413 okay hanzi chiko nemumwe panapa right hanzi tete ndiri musituation yakadaro anorwara ndiye anovhura door saka ivo ngavafambe because ndo vane dambudziko ndimwe mutirira rudaro uyu right alo patilda life hello ndokumira mudzime radio makadi yenyu alright okay kune vanenge vane foni inenge yadairwa ka tokumira mubva maita sei makasika kudzima radio right varida kutaurawo nemuriri pano tibatei panamba idzodzo halo patilda life halo makadi yenyu chiripo zvedaisi ngozi baba vakapedza kubhadhara here rora ukanaararamira baba zviri zverura vakatopedza makanzvabhadhara here ndizvakaitika here izvozvo nekuti chaingodiwa ipapo imombe chete yainzi yeumai saka ndo iri kudiwa mombe chete iyo mombe ndiye inogona kunge ichikonzeresa inokonzeresa zvakawanda saka imbopedza kuenda munobhadhara mombe ive ndo yairambirwa namukoma wako zvese zvazvitori pasi dzakazofawo nechirwere dzese mombe vanogona kungonotenga imwe zvinofamba zvakanaka handimanzo tikuzvinzwa mukoma asi zvakatooma hapana kana ari kumbobata chinobatika manje zvino kana muchitoda kutoti zvitofamba kakutoshanda mutsvage mari yekutotenga mombe iyo yacho yeumai iri kudiwa nani iri kudiwa nasekuru hello patilda life
ndingoti mukoma vanga vazvisingise mari ndingoti mukoma vanga vazvisingise kudaro. ndotenda matabasa mukoma. okay 0714414413 anzi tete vana vaka ngavataure nasekuru anditika vakawanda vari kuti taurai nani taurai nasekuru regai tinzo yari panapa. Halo Patilda Life. Halo makadiko madii kutaura nasekuru vasava kuise nhamba yandati amuna namba yasekuru. Namba yasekuru tinayo asina musoro aziva. Alright, it's okay. Alright, maita henyu mama tichaedza kubata security taure now. Anditika hanzi tete ndikuudzei zvenyu hembe dzinoda kugovewa hadzo, but kana iri nyaya yemashiripiti ari kuitika ayo pane zvinoda kutobviswa. Ameno ndemumo ari kutipawo ari kutipawo pfungwa dzake. Womati baba vakaroora mombe yeumai chete ndo yange yasara isipo. Mombe yeumai yanga yakamirira pakuti ivo vakanzimbomirawo futi kugova zvinhu zvacho. Aiwa. Alright, ivo sekuru vanotaura kuti pfuma yedu yese takaiwana kwakasara mombe yeumai chete. Mombe ndo yavaingoda pari panyaya kuti vabvise zvinhu. Alright, okay. Hello Patilda Life. Hello Teddy. Makadii? Tibari nyakasinga. Tiri right hedu muda kutaurawo nevana. Kumukoma vana vedu vakambo vachiva vakambobata zvakadai vanambofamba uye. Mukoma havanambobvira vambofamba, hatisati tatombofamba. Munambofambawo kangu hangu ndimboona kuti vakamira uye. Kutofamba kwatinotoita ndekwekutoti teti itongodzwa nzi zvinhu izvi mbatya. Techitongo sakunotaura namasekuru acho motogomba chedza kuti ndiyazozvi zvakanaka. Ndanchitoedza kutoti timbokumbirawo sekuru asi zviri kuramba varuda pfuma hapana chichabatika mukoma. Pfuma ipi iyo mombe yoyo? Iyo mombe yo. Saka kwakutoshanda kwakutoshanda kuti kutoshanda kuti munganze kutoshanda. Hapana kana kuti chi hapana kuti nyaya dzakadai hadzina sori shamwari kuti hanzi sori onzi yebo aiwa kwakutoroshanda munganze mari mutenge mombe matenga mombe muvapa sekuru handiti. Totenda tete nerubatsiro neruzivo nekuti tachiremerwa nenyaya dzipasina kana baba kana mai anotizivisawo. Aiwa iyo izvi zvimwe ndezvimwe muchaona kuti kutongotenga mombeyo kwakutoona zvinhu zvese sekuru votouya vatogova motoona zvinhu zvese zvatopera zvinhu zvese zvaright anditya. Alright, imimi mamuchiti munoda kuwana rubatsiro kune veruzhinji vanokubatsirai papi? Vanotibata pa 078 5471 611. Ndo yako? Ndo yangu nhari. Alright, nogona kuidzokorera zvakare? 071 dzokorera namba 078 54 71 611. Okay, ndo paunobatika? Ndo pandinobatika anditika. Alright, saka sisi tochingoti vese varuda kubatsira vokubatai panamba idzi vobatsira through namba iyi ndizvo anditi vatete ndizvozvo tete asi nini ndakaremerwa ndini ndiri kungoitwa amai hakusisina kana mwana achandiona kana hama dzacho dzese ukadziudza ndini ndinounganirwa nemaproblem ese tete. Kana uchiti ndini ndinounganirwa nemaproblems ese uri kutichi kana pakuchema vana wachona ndini ndine chinzi nditungamirire zvese ndakuita kunge ndini mukuru vakuru vachona havaskutiri mukatete panenge pashaika vana vehanzvadzi. nyangu pazvizvozvi zviri kutaurwa ukada waudza inotanga yahonde kuti munotadza kana kuwirirana tete. Alright, saka chiregai zvatapa nhamba ka
toona kana pane vangakubatsirai handiti totenda taita mataba handitika. Alright, namba dzavo zvekare 0785 471 611 0785 471 611 handitika. Alright, imimika tinotenda nekuya kwamaita muchirongwa chedu chanasuno. tinotendawo tete nekuti tsigirwa muchirongwa nevateereri veStar FM. Alright, aiwa tinotenda tichazongoramba tichikuteverai tichinzwa kuti zvakamira sei handitika. Alright, it's okay, munogona muchibuda zvenyu. Saka ndonyaya tange tiinayo muchirongwa chedu chanasu no iyona ke indaba ke kadesilayo ke kuhlelo lwethu lwanamhlanje, nyaya inorwadza, nyaya inosiririsa, nyaya yevanava vari kutaura kuti vabereki vakashaya uye pane mashiripiti ari kuitika pamba vavakadzani vese vanotobvunza kuti muri kutogara seiko pamba apa nemoto unenge uchiita sei, nemoto unenge uchingobaka-baka. Alright, chisimukako shamari, chisimukako munhingirikire muende handitika. Okay. Alright, it's okay. Right, Tollgate Motor Spares vanosupply ma-engine spares, ma-engines, ma-suspensions pamwechetika nema-service kits nema-accessories. Vanoti ivo huyai tinawo in stock emota dzinotevera maHonda Fit, maHonda Aria, X-Trail, Ranex, Bubble, Belter, Probox, Vitz, Revo, Noah, Nissan Tida, Nissan March, neMazda Bongo, Mazda B16 neMazda B18. And ma branches edu kwatiri kuwanikwa muguta reHarare, mudhorobha chaimo panumber 30 Kaguvi Street, nepanumber 2 Robert Mugabe Road, Harare, shop number 2. Kochizotiwo kuHighfields tiri pa 8633 Old Jairus Jiri Complex, Gazaland. Kozotiwa pa shop B15 Musani Complex kuGazaland zvekare. Kugweru tiri pa shop number 4 Kona Akram and ED Mnangagwa Street. Kozoti kukwekwe shop number 5 Nyamunda Building 4th Street kuri kukwekwe zvekare. Munotibata pa 0786 521 51 0786 0786 852 151 0786 852 tinowanikwa pama-social media platforms ese paTollgate Motor Spares. Ma-civil servants uyai makasununguka, tinokupaika chikwerete chamunokwanisa kubhadhara over a year. Izvi munozvita nokutibata pa 0786 852 151 0786 852 151. You make me Tilda live, shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time.